Makadi henyu. Ini ndinoitwawo Vincent Shoko. Ndiri kuOld Soron kumapurazi anoita zvemaostrich uko. Tinewo nyaya inopisa tsitsi yatasangana nayo kuno. Nezuro takati tapedza basa tichiendawo pane rimwe purazi pakomboni, ndo panovawo pane katakishop katinotengawo zvinhu zvakasiyana siyana. Takasvika pakakomboni kaya tikasangana neumwe mukaradhi anoshanda papurazi ipapo. Mukaradhi uyu akataurawo nesu mune zvakanaka chaizvo. Akatibvunza kuti varume munobva kupi? Tikati tinobvawo kuZimbabwe. Zvanzi moshandira kupi? Tikati toshandira papurazi riri panext penyu apa. Zvadaro akati pakanaka. Ndinewo nyaya yandoda kutaurawo nemi varume kana makasungunuka. Takati alright pakanaka, regai tipedze zvatiri kuita tiita sei? Titaure. Takatenga zvataitenga, tapedza zvatati chitaura nyaya yako murume, taitofunga kuti pamwe pane nhau dzebasa kana pane zvimwe zvinhu zvaada kutaurawo hazvo. Ati ndine nyaya inopisa tsitsi yatinayo panguva ino. Tine hama yenyu yakarasika ende haasi kuziva kwaari, haana hama yake iri kuno and everything. Ende pakatozoitika zvinhu zviwesi mukati meupenyu hwake. Tikati togona kunoita sei? Kunoona hama yedu iya here? Zvikanzi pakanaka, handei munoita sei? Munoona. Takafambidzana naye tikaenda kumba kuri kugara mai ava pakomboni ipapo. Takasvikoona vamwe mai vanonzi Patience Bvute. Mukurondedzera kwavo mai ava vanoti vakauya kuno kuSouth Africa vakanogara kunzvimbo yeDons. Hanzi wakuenda muCape Town, handizivi hangu kwairi. Vasvika ikoko murume wavo vakagara naye zvekuma 3 weeks. Murume wavo achati awana basa kunzvimbo yeOld Soron kunoitwa zvemaostrich. Zvadaro murume wavo akabva pamba achavasiyira 700 nekafoni kambudzi kavainako panguva ino. Akaenda kubasa kuya, but kwapera mazuva 3 nhamba yemurume uya tonderai chari yakatadza kupinda. Kusvika pari zvino nhamba yatonderai chari haisi kupinda. Amai apa vakasvika vakava stranded zvikuru Old Soron kusvika vazosvika kuno kumapurazi anoitwa zvemaostrich, nekuti vaingobvunza kuti ndoda kuenda kunoitwa zvemaostrich, ndiko kwandiri kuda kuti ndokune murume wangu. Zvadaro vakasvikira pakomboni ipapa pavari iye zvino. Amai ava havana mbopedza mazuva akati vakambva vabatsirwa vana vaviri vavari kutogara navo. Vana vavo vakunzwa kutopinda mu2 weeks now. Kuno problem yatinayo vanhu vekumusha tiri vashoma, plus futi tiri mumapurazi and mapurazi acho akakura. Kutoti tisangane tizivane panototi netsei. Vanhu vanotozivana vanhu varitori kutown uko kuOld Soron. Isusu tiri almost 57 kilometers away from town. Saka ndo problem yatinayo. Isu hatina kuzogarirawo maoko nezuro. Takakwanisawo kubatanidza patatinapo nevandinoshandidzana navo vekumusha, nekuti tiri ngori vana chete kuno. Tikakwanisawo kutengera amai ava mapamba nezvichikafu zvekuti vakwanise kubetsereka. Saka iye zvino zvitazochaja foni yavo tiringotora nhamba chero yanga iri mufoni, nekuti foni iyi vaiti yaishandiswa nemurume wavo vasati vasiyana. Saka nhamba yatangowana ndiyo yatiri kungosenderawo meseji. Pamwe mungazivawo kuna tonderai chari kana kuti mungazivawo amai ava Patience Bvute, mukwanisewo kuvabatsira nekuti problem yavainayo yakaipisisa.
izvozvi kutaura kuno nechando chatiri kusangana nacho ichi, vana havana kana zvekuputira, havana kana jira. Tinototendawo makaradhi akavanhonga akavagamuchira, asi mongoziva upenyu hwemakaradhi, vanhu vanopedzera mari yavo yavanenge vashanda kuchikafu nekudoro. Saka kuti vazowanawo mari yekuti vape amai ava kuti vatenge zvimwe zvinhu, vari kutoraramiswawo nezvevana vemakaradhi vakatoshandisa zvinhu vakasiya vakakura. Ndo situation yavainayo. Saka ndachingoti kana muchivaziva mukwanisa kundibata iye zvinezvi ndiri pabasa. Mukahwa foni yangu yaenda kuvoice mail, pamwe network inenge yambobhaiza nekuenda kuri kuita magetsi uku. Asi nguva zhinji ndogona kukwanisa kukubatsirai, ndokuzivisai pana mai ava, kana muchikwanisa kuziva kuna tonderai chaiyo wacho murume wavo, tiziviseivo, tikwanise kutaura naye, auye kuzotora mudzimai wake nevana vake vachena. Panguva ino vana havana chikafu, vana havana zvokupfeka. Amai mukuzvariswa kwavakaita vakazvarira mumba nekuti kuno chipatara chiri kure, ende tinotoita zvekuwana mamobile clinic anouya kumapurazi nezuva rechitatu. Saka amai vari kunzi vane problem yavainayo, vachiri kudonha ropa, havana kuzvariswa mune zvakanaka, vachiri kudonha ropa. Saka ndachingoti hama dzangu tikwanisewo kubatsiranawo namai ava, nekuti ivo pfungwa dzavo vakutobhilivha kuti vakatizwa nemurume wavo, maybe nenhau yekusada kuchengeta vana. Ndatenda hangu. Avo ndivo patience bvute vacho. Ndachingoti kana pane vanovaziva vakwanisewo kuvabatsira nevana vacho vaviri avo. Ndachikokumbirisawo kuti kune vane magurupu vakwanisewo kufambisawo nyaya iyi, pamwe vangawanewo hama yavo iri munhu yekuti vangakwanise kubatsirwa, nekuti pavari kugarawo pacho hapaiti, hama dzadiwa, pavanogara pacho hapaite. Isu kwatinogara tinongogarawo sevarume, saka kuti tivatore tinogara navo panotinetsei, because chimba chacho chingoriwo chimba chimwe chete. Kuti tizonovatora nevana panotinetsei semunhukadzi. Saka tati ngatibatsiranei nguva ichiripo, vakwanise kubatsirikana. Ndatenda hangu.